Greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content. Yatinenge takuunzirai panapa pachitubu handitika. Munoziva kuti panapa pachitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, zvanambotaura dzvanya subscribe button and the notification bell. Hatisi kumira kuramba tichishumira shoko rekusubscribe handitika, nekuti zvinoita kuti channel yedu ite sei ifambewo iende kumberi, inge ine status iri nani. Panapa ndauya nenyaya hombe, nyaya inorwadza, vanhu vakusvika pakuda kuurayana, kuroyerana nyaya dzemastands to an extent yekuti ma1 chaizvo handitika. A full interview of this clip, you can go and watch it on Chibanda Media. Special thanks kuna mkomo wangu Manas Chibanda. But nyaya nichangoplaya just a little bit and then wosiya comment section kuti bo here zvikuita sei zviri kuitika izvi. Nyika indaona ngenyika yakuenda kunoguma. Ukaona muprofita akufambira nyaya dzekuda kuuraya munhu, odyisa munhu nhengo yake achiita marituals. Apa muprofita uyu ari kunzi kwaanotoshandira, kwaanopindira chechi, kwaanonamatira vanhu anotonzi Ishe. Pashata nyika yedu kwayakuenda ma1. Saka ndisingatambise nguva, rega tipinde muclip tionesane kuti how far is too far paclip iri handitika. Asi ndawana chirwere pamusoro pemuprofita. Pakaitika zvinhu izvi, pamba pani Amira akandidzipa apa, handimuona apa. Ichi chimaka chacho ichi chandakabata ichi. Andidzipa akandiisa chinhu chake mumukanwa mangu. muri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media, muchifamba neni wenyu Manas mano kwaChibanda. Aiwa, muzuva ranhasi tiri kuno kunzvimbo yeEpworth uko kwatakaanzwa kunzi kuna gogo vakadyiswa nhengo yechirume nemuprofita handitika. So tati tiuye tinzwe zvizere kuti zvakafamba sei. Gogo makadini? Tipedi makadiwo. Aiwa, tinofara gogo. Mungatipo here zita renyu? Ndinonzi Gladys Maseko. Mungatitsanangurire here gogo kuti chii chakaitika? Zvakaitika ndeizvi. Wanga uri musi weMonday, musi wa14 2022. Ndakamuka kuseni ndikagara pamadziro, ndikadhakwa nokuti vanga vachindidhakisa vachikanda zvinodhaka mumba nepahwindo vakapwanya. Saka ndaingomuka ndakadhakwa chete. Musi wa14 musi weMonday ndakamuka zveshuwa ndakadhakwa ndisingambokwanisi kana kusunga. Ndakati kukambaira nchinda mumba ndibva ndaenda pamadziro ndibva ndanogara. Ndagara ipapo ndakaona muprofita Clemens achisvika. Ndakamutarisa ndakashaya kuti kwaari kudei panapa hapazivi, aratidzwa nani pano pamba pangu. Zvakabva zvangondikonawo ndikubva ndangonyarara. Asvika haana kundimhoresa kana kuita sei. Ndichitaura izvi ndiri kutaura muchokwadi chaakaita. Akasvikawo ndigara mapendekete aya. Handiti akandigwisa rasta rese randinaro musoro akasvuura rese. Aperosira ndakaona vakadzi ava 4 vachiuya, evangelistas narumbidzai namoli naTemptation, vakasvika vari 4. Umwe akandigara apa, umwe akandibata makumbo, umwe akabata mavoko. Clemens akatanga kutemera musoro mangu, ropa richibuda achitemera ndisingambopukuti. Ndakangonyara kuti zii, ndakamuteerera zvaangaita. Atemera kudaro akabva adini. Alright, ndimbokubatei muromo zvishoma gogo. Pakaitika zvinhu izvi, pamba pani uyezve pamba pangu inini. Alright, muprofita uyu akasvika sei panzvimbo pamba penyu ipapo? Muprofita uyu akawiswa namoli navakadzi 4. Ndo vakatuma murume kunodaidza muprofita uyu.
nobva murume yanga anodaidza hana kusvika akabva asvika muprofita apedza kusvika muprofita akabva asvika vakadzi avo nobva anditemera apedza akandibaya jekiseni majekiseni 2 kusaidi 1 akatora ropa rangu zvikobhu zvakadai 2 zviplastic 2 aibva azondibaya iri injekisheni iri rapapa iri andimorona riripo namanje ipapo notooneka ndona akandibaya iroro andibaya apedza izvozvo akabva aburuka avakadzi ava vanga vamira kusaidi amira akandidzipa apa handimona apa ichi chimaka chacho ichi chandakabata ichi andidzipa akandiisa chinhu chake mumukanwa mangu kunditi kana kuti ndini akandidzipa ipapo chinhu chaakakuisa ichii chaakakuisa ichaichecho muviri wake nhengo yemuviri wake ndeyakandiisa mukati. Okay, enga ari muprofita munhurume Alright gogo munhu kuuya kwaakaita pamba penyu apa uyu mati akadaidzwa namoli imimi moli ndiani wenyu uye zvakare akauya achinzi ari kuzoitei? Moli mukoma wangu akauya achinzizvo andiuraye muprofita uyu andiurayire stendi yangu ukaya anoramba achibvunzurwa stendi ende zvakare haadi kuflya ndo zvari kumuurayira akanyarara Moli kuti zi iye muprofita apedza kuita zvaaita zvese akanditaurira kuti you strong beast have a look I kill this strong beast haina kwainoendai wazvinzwa kana kupfuka wachembera hausina chauchaita wangomira kudya nekudini nokunoraswa zvako asi ni musi wechitatu right ndonyaya iri panapa ma1 ekuti vanhu vakusvika pakuurayirana kuroyerana pekugara handizoziva kuti maprofita acho anozviti maprofita aya achiri maprofita amwari here kana kuti handitika. You can always go there by Manas Chibanda and watch the full video clip ipapo panapa ndangoya kuti ndingoreacta panyaya iyi kuti gogo ava vari kupomerwa kunzi muroyi vakauraya vana 23 vachidya uye vari kuramba kuflya pamwe chete nevamwe vavo kuti vaite zveuroyi pamwe chete but ameno maonero anosiyana manzwiro anosiyana but iwo unozvionawo sei nyaya yakadai so handitika siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako wotiudzawo mafungiro ako handitika ndoda kumhanyisa kuenda pekupedzisira apa kwekupedzisira kwacho and then monzwa gogo achitaura kuti muprofita uyu akaita izvi anowanika kupi uye kuchechi kwaanoenda vanomuti ishe vanotomunamata vachimurumbidza kuti ishe hazvisiriyo here same scenario yekwamadzibaba Ishmael iyi kumachechi uku zviri kumbonyatsofamba sei ngatisiye comment section tinyasonzwa kuti zvakaita sei zvakamira sei mafungiro ako handitika saka ndikatinzwe gogo achitaura unopinda muna Glanara unopinda muna Masasa Road pabooster kumisasa kuseru ndo paanonamatira ipapo anonamata Chitatu neFriday nesvondo ndo paunowanira mazusesi achiita mabhidhi rake muprofita wechechi mungazi Masowe echishanu vanomuti ishe onzi ishe vese vanongonzwa vachiti ishe wedu kana akakuudza kuti unoparara zveshuwa unoparara hanzi ishe hanyepi hanzi kana akakuudza kuti unoparara zveshuwa unoita sei unoparara vanomuti ishe ndiye ishe wedu pakashata ameno kuti nyika yacho yakuenda kupi mapostori azviita zvakare Johane Masowe ine muprofita akajikisa mudzimai muchembere mukuru nhengo yake ameno kuti zviriko here zvinhu zvakadai so ndonyaya yanga ndangondifambire zvamanje ndikuratidzeyo muzvionere go and watch the full clip paManas Chibanda munozvionera ipapo monyasonzwa kuti nyaya yacho yakanyatsofamba sei kusvika kwekupedzisira handitika but ndangoya ndireact kadiki kaklipi kakaka ndongokuonesai kuti aiwa ndozviruitika munyika izvi nyika yaita sei yashata kana uchitenda kumapostori tenda kuna Mwari kwete kuna muprofita nekuti muprofita anopedzisira kukuitisa zvese handitika kana uchienda kuchechi dzepentecost tenda kuna Mwari kwete kuna papa handitika ndoshoko ranga ndangoya ndite sei ndingokuudzai as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes ndokuti it's bye for now ngatisangane muvideo clip rinotevera.